see guys for the people. Hey, liko ku Grandview. That's tachimbo peka zvinhu zvibvisa muno muti zvirongedze. Chisa pa zvinhu pakanaka because papa stakana space yekutsika. Order dzavari dzanadzo dzakawandisa guys for the people. So I think mangwana pane 3 vachabuda nawo ndonosiya. Then chingodero kusvika ndapedza vanhu vangu vese. And also pamunopa munhu nhamba wekuti andibate agokolekta zvinhu, please ibai mamuti andiforwardire nhamba dzenyu so that ndinofana kuconfirma payment because munhu akangouya achindatumwa nanhingi ini ndisati ndaona kuti munhu wacho watumwa naye akanga abhadhara kuti akanga asina kubhadhara hazvibudi. Saka ida kuti munhu wamatuma iye kuti anditextire kucollecta order from me ngaabve aita kuti atachiyo nhamba iwewo munhu akadi akabhadhara. Ndonoklika pamessage yenhamba yemunhu iye anenge atuma munhu ari muZimbabwe ndotarisa kuti iorder yechii nechii yakaorderwa uye yakatobhadharwa yacho chii exactly. So I can't just give you munhu kana ango ndatumwa nanhingi ndisati ndaona evidence yacho yekutiekera because mind you guys ndikuti ana vanhu vakawanda vandikubva ndati ndipe phone number dzemunhu ari muZimbabwe but then inyaya yekuti pamessage akawanda ndinogona kuzobhiringishika kuti ndeupi munhu atuma nhingi watuma. Saizvizvi nhamba dziri dzemuZimbabwe dzanadzo dzati one day. Saka ni guys ndina Mavi pano. Mavi wokambaira zvemwari vakanaka watobva kwanga ariko dangotenda guys. Mavi akatumirwa this from America. Zvakabva kuAmerica. Wow Mavi, this is cute. This is cute. Anenge akachena Mavi. Mavi lulu ndandigomutora tigomuoneka heti kacho oka uyu kakatobva nonga mukati kakatobva mushopu kekusunga apa inoti azvigona here uya pano kuti kuite ndiMavi uyu Mavi ndikuizetere Mavi ndikuizetere ndikuizetere sekerera isekerera kadzire zvakoyembe yakweyo uda kuchemei kuchefarira nemakufarira farira zvakweyo ndogoziva kuti chopfekedzwa sei. Wow choda manje asina chiheti chichena. Wow Mavi lulu ita nechidhirezi pamusoro chibata chidhirezi chako gudu mira titora zvimwe nezvizvi guys these things. Saka izvi handizivi kuti zvonzi zviini ndo zvacho zvaanenge achitamba bata ndionda kurya but izvi zvoda usukwa tanga wabata chibata kudai bata ndozvinoitwa munhu kapuwa zvinhu zvangonditarira chiti bwai wofarira vanhu chimwe ichi zviwande utambi zvonzi zvakanaka asi gudhu wakuda ichi zvonakidza kandatarisa ndivichitambisa zvakaoma akatarisa anosvoda unotoita sei tambisa zvakwewe zvakandigare apa zvimwe izvi wachena iwe wapfeka America inasaka papfeka America ini zvamunona ndakadai yes tokupfekedza pamusoro izvi chitadii chakabhururuka nende chine ichi kondanda zvaningi akachena zvirei chine ichi chino saka unopinda muzasi kudai kuti asechivhesi zvakanaka izvi. Mavi ndo anenge akandibatira kamera vasikana muchazovaona vanogobuda sei regai ndigovabudisa ipapo mufana kuzombovaona Mavi mungoti Mavi vacho vasingabudiswa wakaita sei wanakirwa une chiri kutamba vasikana tikupfekedze toni. Svika.
Yeah, baby laudo. Baby laudo. Peka. Peka. Kusutaritsa kumeso. Kuti zvakwewe virikidze pamusoro ipapo. Pamusoro. Tistadi. Pero kuti pfekedze gudhuna na. Kunomesa ruoko rwiri. Yes, aita utemeze. Wachena, maybe, hatena. Yi. Sinse. Imbopinda. Odopira baba. Ndotobuda uzvo ndakutopedza. Ndikopesa ichi chete dawatenda munhu. Wafara. So guys, thank you very much. Zvezicho. Tapfekedza pamusoro vanhu vamwari. Nochema chipfekedzwa panoti iko. Wachena. Maybe laudo. Oh, wachena. Inozoita sechembere. Oh. Chitobudaziya. Bata. Vanhu vamirira kuda kupinda. Oh. Good. Yes. Katimisa apa. Usari wakadai. Nezvinhu zvako izvi. Ndozviripo guys, dambunobvisa mota vana vangu vada kupinda mukati. Maita basa zvopadi Mwari vakanaka tokutendai. Bevi wane zvitoitoi zvake izvi. Tasaiwa sera. Kune madhuki akamozvona chiri chidhunda ichi. Chachei. Kutotenda kwaari kuita uko. Ndizvo. Ezve. Customer ndakudza kuti ichaitira zvinhu makuseni pauya papa namaimevhi ndakachidika tsarongedza. So here tine nyimo idzi ndedze customer 1, beans idzo mugomo wacho, then nyemba idzo mugomo wacho. Toya kunzungu apa pane mugomo 2, saka anga akaorder 2, 3, 4, 5 pauya vava kuzotora munhu wachari kusaidhukwa timutaridzi. Saka ndizvozvo chibuda panapa. I think kuna mutauni tina vanhu vane zviyo mugomo 1 nyemba, mugomo 1 zviyo, mugomo 2 kasingaresvi. Ndodivira ndokufamba naro nhasi. Kana ndazotongoita rimwe, oh my god, nenzungu mugomo 1 dzine souti chakuradzai dzingava dzitori mumota kudhara. Then munhu wamasau, pane munhu akaorder masau kwatiri. So I think nichamubata zvakandizoti ndomupira papi maybe nhasi so that asindisaramba ndinawo. Ndompa masau mugomo wake. So guys, thank you. This person ndompa mbasera yake yenzungu dzamakanda. Moisa mbasera yekuti vatenga zvese izvo. Anenge atiwo order huru. Hamunozviona. So guys, slimming children. Bye bye.